Saka mwana uyu ari kunobudatare rokutiko vanhu vakabata dambudziko ririkuitika pamwana ndomatsanangurirwa rakaitwa mudare azvinozvo here mudare rokwenyu pamusoro yechangamiro chekutanga vari kutaura mazuva vari kutaura vari kupotsa iyi mhuri haina kuuya neurwere hwemwana urwere hwemwana ndehwekumapeto kwekupedzisira ndikukumbira kuti kana vari mudzimu kana sekuru vanyatsokubvunza kuti vanhu ava vakauya neya Hasha TV nyaya sezvadziri asipane akataura zvemabhuru ndopa zvikabuda manje ipa ndoshoko ndibvunza muzvo ndomweya ndowakati endai munotora madhonza enyu kumba kwangu hakuna mbotaurawo nyaya yemadhonza. Alright, zvakwana. Chechipiri, pane zvinhu zvakaendeswa pamasoro paiva netsvimbo netswanda. Tswanda panga pasina, panga pane tsvimbo nogati maita basa madare ndokunga mazvidzwira ekutanga panzi papane machira chete apa panzi pane nzvimbo nechi negati asi tswanda papasi pasina madziva bava vataura zvavataura handichabvunze zvakawanda tiendererai zvenymusoro ichangamiri nhau iyi nhau ungangoita seinoda kuti itsei baba chekutanga vakaenda kunotsvaga chigwenzi ndobva vaita tsuro kuda kuwanda nyaya dzavo dzezvavakaita. Chinhu chekutanga baba vakaenda kunotsvaga chinhu chinonzi tsigiro vachitsigisa musha wavo zvaiva navo kuti vagone kuenda kunorera nekunotonga musha wavo vane zvavakaita pamusha wavo zvine simba rekuti pakati pekunge vachinotaura kana vakadzi vavo vose vaiva vana vacheche kwavari kana baba vava vari kutaura nhau yekuti muprofita akaenda kunovatsanangurira kukuti izvi zvamauya nazvo imhuru tikuda madhonza muprofita akataura shona yakazara kuti zvamauya nazvo izvi ndizvo zvazvo asi sandiro dambudziko rakanyanya kuita sei ramauya naro. Saka mhaka yemuprofiti ini ndaenda kunotarisa handina kuiona. Mhaka iripo baba vaenda kunotsvaga vakabva vatora vanhu vairi mukadzi nemurume ndobva vavaunza mumusha mavo ndobva vati ndienzanisirei nhau iri panapa vana ndobva vati kwete kwenyu mazotora ava madi kuti machitoro vaya vatakabatsira vaya vauye vavo vaoni vekuona nhau ipi iyi ava baba vakaenda kunotora munhu anga akamira kudire kuti zvitindiriwe mupostori ari munhu wechidzimai asi ndin'anga ndokuti vakatora munhu wechivanhu asi achizviti ndinobata kwese asi ndiri n'anga ndokubva vaenda kunoita nhau yavakada kuenda kunoita yekuti vaende kunokona mhuri asi mhuri ndazvitarisa mhuri haina mhosva asi chokwadi chiko choti baba vane mhosva zvavakaita yekuti kana vakadzi vavo chaiva vanogona kurari pakati pekusanganisa chete nhumbi dzevanhu vechikadzi dzichinosanganiswa dzichibva dzashereketwa kuti vakadzi ava vanzwanani nekudanana havairwisana vakadzi saka nhau iripo changamire nayo kuti nyoka kana ichifamba chidiki inofamba ichiita so asi kana yakura inoita sei uroya haungunyikiswe munhu kuti bvuma asi kune zvinogona kuita kuti uroyo uite sei ubude. Muprofita haana kuvaprofita zvavari kupupura ivo vega vemene kuti hatina kuita sei tina muprofita vakanoprofitwa nevazukuru vana vevana vavo ndo vakavatsanangurira ivo vachibva vabvuma. Shoko rokutaura kuti n'anga yakava yakadyara huku ndobva yaenda kunodyara huku pamusuo. Hupfu hunoshandiswa kune vanhu vanoshereketa hupfu mugoti nemutsvairo zvinotaura kuti zvinosimbisa uroyi. Ukadyarira mugoti pamusha pakanzi pane nyoka hasi dambudziko nekuti makatodyara zvimi pamusha 1 2 chinhu chinonzi musha ukange une guru rinenge richirima richikuma asi pfuma yacho iri yako iyoyo muhomoro unobatsira vana vasingagoni kubata pfuma tinoti
saka nawo iripo ndeyekuti uyu muprofiti ndinongotenda changamire kuti mamupa nguva asi zvangoti ndimubatsire padiki chete pekuti uyu mhosva haana asi kana muchida kuti akuratidzire iwo simba raMwari aive papo ndinotenda asi kana iri nhau yekuti uyu ane mhosva haini mhosva yake ndairamba nekuti uyu haana kana chaakavatsanangurira asi vakaprofita kuti kubva vabvuma 1 2 ivo vachavo apa vanodzimbwa nemusana asi vane nyora dziri kupa musana kana vachiti musana hakudzimbairwa ndizvozvo tinogona kuita zvokuti dziite sei dzioneke mati munogona kuita kuti dzioneke nyora hanyora dziri pachena dzinotariswa dzinooneka nemeso yenyama chaivo kungoti munhu chete vhara uso hwako ndovanda kuvhara uso ugonda tichivhura chenda unotarisa kuti hautioni here right iwewo mutauriro wawaita ndodzoka kwauri iwewo tadzoka panhau yehu nenyoka dzino nokuti upfu unoshandiswa kuti kuchengeta kwani vanochengeta nyoka saka ndakubvunza kuti iwewo pawakanotora rumando zvakaya kuzoita apa akakutaurira chairapa here panguva yake Uungu changani. akati airapi Aita ari kurapa nyoka kuti dzozopinda kuti mubao. Manje nyoka ndidzo dzacho ndanzwa apa iri kunzi nyoka ndio iri kunanzwa vana kuvaita mapofu unoti chi Izvo handichaziva uchangani nekuti kana iri n'anga kana sokupota kuenda muprofiti haungamudirekiti kuti profita wakadai iwe unongochitendera zvaari kuprofita nekuti iye ndiye anoona. Ameno ndaida kuchangamira kuti ndipinduro kutaura anga abva mukutaura ndinotendera imi manga muchitaura manje ira kubvira kumapedzisira nyora zvamukutaura dzemusana mangu dzirimo dzakawanda nekuziva kwaunoita ndichitemererwa vamwe achinditi inandirambe changu chandinacho nyora idzo ndinadzo nokuti ndinorwadzwa nemusana nemakumbo kana makumbo angu aizvo zvinyora chete nokuti anozvimba asi unoziziva here kuti mukaka chaiwo unokora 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 sei unenge wakodzekwa umwe unokwanisa kuteurirwa kana kuiswa mushonga handitika mese monzinwa imukaka anenge ane zvaakaita anokwanisa kukuvara nawo asi uri mukaka uyu achiunwa pasina chinoitika kwaari uyu achiunwa pasina chinoitika kwaari unonzi chii mukaka iwo vamwe vanzokotovaiswa mushongaka asi unenge watoipuwa simba naanogona kupa simba ndati muteo wakambonzwawo wakamboonwawo kwete unoreve muteo unotsvaga chakawanda saka mhuri yauya muno kuti ipedzere dambudziko rayo iwewo uri mubereki wayo unoti chii ini ndiri kuda kuti vana vako vasununguke ndovasunungura sei ndosaka ndaitora vese vandaitora tangamiri ndaivavarararamo rovana vangu waivavarira but wanga usingabudirire ka ndaikonewoka kana kuti ndinowo simba rekuzvipedzera aiwa iwo zvako zvauinazvo zvikadzibisa kana uine tsine mubhachi omu iwewo kana uine tsine mubhachi omu ukarega kuibisa irambe ichikubaya inoramba ichindibaya saka iwewe kavana vako mati ndanzwanzi vana vangu mudunhu rangu vane dambudziko saka iwewe mubereki uri kuchengeta vana ivavo ndiri kukubvunza kuti vana ava ndiri kuda kuti vasununguke nhasi handiti vaprofita ndio vauyawa vapostori handiti iwewe unganditaurire kuti vana ava kuti vasununguke vabudo muno vasununguke ndikuona vamwe vane maziso yavo yakakanganisika zvekureva kuti zvinhu zviri kuitika mukati mevana vari muno mumusha iwewe une kuita kwako handiti uyu chiumbe wati akati akaenda unodzura havasiyo vakadzura akadzura ndimumwe chii chakadzurwa
wakangodzirwa chisvinga chohoko nehari changa chakasungwa nejira. Chisvinga chohoko nehari. Saka anditi wanyatsonzwa kuti makate, tsvimbo nehari zuma zvinoshandiswawo kumidzimu nevaroi kuti vanozviziva. Saka pandisi kuziva kuti iwewo warikuzvishandisa kumudzimu here kana kuti kuuroni. Izvozvo mutaura akazvitaura akazviona akati aiwa izvi haungokwanisa kuzviwana ini ndini ndingatanga kutsvagira zvakaiswa nevousiku. Anditi handakukwanisa kuzviona zvakaiswa nevousiku. Ndiani akataura izvozvo? Iye mudzuri wacho akadzura iye. Akadzura ndiani? Anenzi Nzou. Nzou akaenda akadzura chii? Hari neshinga netuhoko twakaiswa nejira rakashonga hoko dzacho. Rakanga riri rudzi? Rakanga riri dema. Jira dema? Ranga riri reredza. Ranga rakangosvika rinogara pasi. Saka imimi pakuiswa kwezvinhu izvozvo mukoma wenyu maimudzivisawo kuti mumusha muno mune zviri kuitika zvandambudziko riri muno randiri kuisa majirani. Handisiri ndaisa kachanani. Ndiye handizive vakaisa. Asi kapa wakanda unotora munhu wachakaya kuzodzura mukoma wakanga rini? Anga asipa. Sei? Ini ndinogara kudhara kwenyu mukoma anogara kuno. Zvinhu zvakadzurwa pamba pani? Pangu. Wakati kwena unotora. Shoko takachitsa kuti kuno uno. Tererese. Iwe kana uchigara kuno kumusha kana uchigara kuHarare maCID voya vosecha pamba pako kuonekwa pane saki rembanje rakachererwa pasi pefoundation vanoti ndiani akaisa? Vanoti ndini. Unozviramba? Aiwa handizvirambika kana rawanika riripo. Saka paizvo zvandakubvunza kuti pane zvakati zvataurwa kuti zvawataura kuti zvakaita unodzurwa neimwe n'anga. Ndikabvunza zvakadzurwa pamba pani? Pangu. Ndikati zvakaidei pamba pako? Handizivi. Zvakauya sei pamba pako? Handizivi changamira. Ko chiumbe wadanzwa kuti anodzura angada kuenda kunodzura kana kunoita angachenda kunoitei? Akauya naiva vokudzura. Ndio vakadzura? Akadzura ndio anasamanyanga ananzova. Ananzova vasi vese nokuti toti kune group raananzova vakaipawo vane uroyi varoi variko. Saka ndiri kukubvunza iwewe kuti pakudzurwa kwezvinhu izvi vana vako wakavataurira here kuti ndio zviri kuitika pamba pako? Ndakavaudza vese kuti uyai pana pakauya munhu auda kudziva muzoona vamwe vakauya vamwe vakaramba. Munhu uyu paakauya kuzodzura akauya mukoma wako wawataura ari munhu achiziva? Hapana kupaziva. Sei wanga wakuita zvinhu zvako wega mukoma wako asingazivi? Nyaya yechangamire nekuti chinoita ndechekuti ini kwandiri kwakure oni ndira ndenge ndichingofona nditi mukoma kuno kuzvakadai. Zvino iwewe pamba pako inonzi evidence. Umbo zvinhu kuti iwe uzvitsanangure kuti zvakadzurwa izvi zvaita mabasa ei. Handikwanisi kuatsanangura. Handizvizive basa razvo. Hauzive basa razvo? Ndinoti hasi zvangu. Zvakanzi ndezvako? Mutauri akadzura akati rakaiswa nevousiku. Zveusiku asina zita? Haana zita. Iye mukomana ari kunzi aiwepo pakataurwa dalero navanisiri ndega. Ichinanga uyo akakutaura pamusoro ine chinanga dare raoma. Baba vakati zvonimimi muda kundiuraya nomuprofita wenyu uyo yavakatiendesa wenyu ndobva vati ndakunotorowo wangu anonditsigira ndobva vakamhanya kuya kuno kuchiwezve ndobva vatora chiumbe ndokubva ashedza anonzi Nzou. Kuuya kwakaita vanhu ava kwanga kusiri kuya kuzotigadzira dambudziko kwanga kuri kuuya kuzomira semaroya avakati mimi nemuprofita wenyu makuda kundiuraya nosava kuti vamukuru vanga vauya kuti tidzokere kumuprofita baba ndobva vatiza vachiuya kuno kwachiumbe kwavazoita mwaka variko. pamusoro ichanamira pane pandodoti pajeki chiumbe uyo kanzi mudzimu chi svikiro rekuno ameno baba ndovandoziva kuti
nditsanangurike chiumbarutaurwa ndiani isikiro rivachi rokwanichinanga inini ndirimera shumba akaza shumbe nditateguru wangu asati akotera ndozita rinongoshandisa chekutanga ndoda kufamba nemi ishanambichana ndochekutanga ndikanzwa muchitotaura nekuti chiumbe ka ndotoona makutokanganisira mhuru dzenyika imwe nekuti tarakabva ipapo wamuri kutaura ari kuti ari kupoterwa nemhepo yamarufu ingazivi kana ndapota chanambicha ndizvozvo uyezve ndichikubvunza mubvunzo kuti naiwe marufu kana iri simhodoro yemuno masoja maviri yakapuhwa pfuti kunze dai kuhondo mumwe anenge anochengeta pfuti yake oisa muhapa otiye mumwe ngaii ndizvo weresekana hondo konzo wacho waakazotora ari kupi akadzokera kumusha kwake kochiumbe wacho ari kupi vaenda kudarira chienda imuno wafana kuti ndiri kuvada muno zuva risati ravira handiti vamufonерwa aiwa ndova ndakutotuma nokuti ndimi makauya ndikasangana nemi muri kuyewa mwina chiumbe ndaunomushedza chiumbe auye muno mundoro inofanira kuzvimirira kana akuenda kunotorawo mumwe munhu uko ouya oita basa hazvisirizvo iye chake ndakumuda semhondero yangu iyoite basa ndinzwa kuti iye ari kuitei kwete kuuya kundiunzira maquotations iquotation yamandiko mapanzwa nzoo wacho handina kuziva kuti mune nganga yakauya kana yakatora ikaenda kunoita mabasa oko nemhondero yemuno saka ndikuda kuti vai varatidzewo mumhondoro wacho ndiuone kuti vasobve babate muroi pakati penyu hapava kuti pamwe kana vana vadoko varikubata mishonga saka especially kuvakuru vanongomukana wavo wokubata mishonga wakakura sekutaura kwamuri kuita saka nechimiro ichocho imimi endai vakomana chiumbe ari kuuya panapa iyi nhau yatora nguva ndimboipa break ndipinde pane dzimwe nhau imimi handina kuti muende kumba ndiri kukudai ndikuda iye mhondoro yacho iuye pano hatidi kuenda kuita vanhu vanofamba vachivhiringidza vanhu munharaunda ndisaka ndati chokwadi ngachibude pachena saka ndosimuka handimurudziva kwari ivo vacho vari kuenda kunyaya yemunda kune nyaya yekuminda kumanyungu aiwa teerera ndesaka ndiri kuti inina ndinoda vanhu vanouya varisita isvikiro ngauye kuno unomutaurira kuti hanzina mambo svikai kuno kune nhau yamuri kudirwa zvakanaka ine nabvuma varanda wacho handiti muna motikari handina aiwa munhu ane iye chiumbe ane motikari munomutaura kuti ngaataurire vabvuma varanda vai vasvike pano kubva kwamusana uko ndoda kuti vauye pano nokuti handingatamudzike iwo masvikiro yacho aripo saka ngavauye kuno ine vapostori momira musaende kudvuma kuti uye naye vauya here vauya isinanga vaya vanga vanzi vaende unotorwa vauya takuda kuisimudzira nyaya iye zita ravanga chinzani achiumbe mauya tikukumbirai kuti ndimi munoziva nenyaya iyi mutibutsirewo pachena
ndimi munopiwa nemweya. Mweya utitaurire kuti zviro kwazvo baba ava vari apa vakachena here kana kuti havana kuchena. Ndimi makutisimudzira dare rino, tamirira imimi kuti mutisimudzire dare rino. Soroi radare, soroi makurukota, vapa vangana kadare. Urirapa inde kwakafushira. Baba nevana, chimiro chiripo musha wavo, maita dare rokunongedzana. Profita, kurikidza nemuprofita, auya here muprofita wacho. Aripo aenda kumuprofita wewe. Muprofita aripo ngawezogara. Muprofita ngauye. Muprofita ngauye, muprofita. Muprofita watakuda tawe apa agara apa ne muprofita ndimi madaidzwo nemweya uda kutaura nemi parizvino. Vauya muprofita Muyapesane kwakafushira. Mushure mukunge vauya pamunonamatira. Aita urwere hwomwana asiri kufamba. Imvure kwakafushira. Saka mwana uyu ari kunobuda dare rokutiko vanhu vakabata dambudziko ririkuitika pamwana. Ndomatsanangurirwa rakaitwa mudare. Andinozvo here kudare rokwenyu. Pamusoro yechangamiro zvekutanga vari kutaura mazuva vari kutaura vari kupotsa. Iyi mhuri haina kuuya neurwere hwemwana. Urwere hwemwana ndehwekumapeto kwekupedzisira. Ndikukumbira kuti kana vari mudzimu kana sekuru vanyatsokubvunza kuti vanhu ava vakauya neya. Mamai, imi bude pasi. Budai. Imwe tibva ipapo ndepasi. Kana usingazivi unotora mhosva. Ndichika ndikatitaure. Kana usingazivi unotora mhosva nekushaya kuziva. Kuti tinyatsotukura dare rekude mune zvakanaka. Iwewe mhuri wakasvika dare rako ranga riri dambudziko. Vakauya mhuri yese yakaungana. Pane dare remwana asiri kufamba. Ndino kwakafushira ndizvo. Hazvisi. Titaurire titi kuti makasimudza muchinanga mweya tinoda kuti utsanangure dare rineri zvakakwana pakabvira dare rineri kusvikira patiri pari zvino, nokuti mweya uda kuenzana nomuprofita, uda kuenzana nevanhu vakwira dare nevakwirirwa dare kuti zivepo dare navakaendera chinhu chihombe ndechemwana asiri kufamba. pamusoro uyo mweya ndozvauri kuonawo
naika pamusoro mweya uyu ndozvauri kuonawo isisi tichave nemweya weduwo nomuprofitawo zvataunge tinazvo zuva rese tichabva tazopinda mazviri. Saka isusu tinoda kuti mweya uyu upedze nezvazvo. Kana wapedza nezvazvo isusu taakupinda manje tinenge takubvunza mweya uwo wauya uyu tichimubvunza zvine munyararai. Mweya ngauende mberi. Ya kale dare aya mazwi kale dare yakaitika nehuripwa ngombe dzinokwana 6 pakaita dare rakazoitwa rekudzimai akafa wokupedzisira wasikula akapinda mudzimwe chete. Mudzimai aparara pane nhau dzine mombe mbiri dzehumai dzisina kuti vabaanaka. Toita dare rerudzi rwemhepo inonzi chikwambo chiri kugara paguva, asi pane kupfekedzwa kwehuso hweredzinza afamba wese ari kubata baba, afamba wese ari kubata baba, asi ari kuita izvozvo ani. Pane nguva yakabhodzi mumusha mapinda chikwambo makaunganidzana, asi hapana matanho akatorwa kana pakafamba. Chikwambo ichocho ndoka chakapinda mumusha kuti ukafamba. Pakanga paine dare rehari yakanga ine mazita evanhu yakanga iri pachoto. Kwamafamba kwese maibata rudzi rwehari iyoyo asi yakafa. Asi chikwambo ndochiripo izvi chiri kugara paguva. Asi ari kushandisa aripo, asi ari kupfekedza uso oita sokunge atende bhoma zuva ndaumbobvunzawo mweya kana kuti tabvira mangwanani tinenyaya iyoyi. Chokutanga mumwe mweya uri kutaura kuti pakauya matsaga maviri akanga azere zvinhu nevava vapenyu vachava vasiriwo mweya vakauya mune zvuma mune chii zvakanga zvirimo. Mweya ndizvozvo here kuti wakaona here kana kuti kwete? masaga maviri akazara zvinhu pamusha iwoyo. Amene ndauda kubvunzawo hapana masaga akaonekwa. Pamusoro ndofunga pakubvunza kwemubvunzo wanenge wativhiringire pakutaurika kwazvaitwa zvinobva pamberi zvakaendwa nazvo kwazvakaendwa nazvo, asi zvakanobviswa pamba pari kunzi hanzi vanokurukurirana semhuri. Pazoita umweya umwe wakanobudawo ipapo ukadonongodza, pakaunganidzwa zvinhu zvakaunganidzwa pamusha zvikazoendwa nazvo kune akakonzeresa kuti paite umwe anodonongodza iye. Saka ipapo ndo patatidonzwa kuti zvakaitika here kana kuti izvozvo zvekumashure kufambwa kwakaitwa vachinokushaira kumusha. Chandakaona ini pane wechiridzi akaenda akanogadzira musha, kugadzira musha nguva yavatanga kunogara pakaroverwa hoko pasi, asi akakari wechiridzi muchimarawo kare kare. Handisi kuona rudzi rwomushonga wakabatiwa, asi machira andikuona ndiye midzimu. Pane machira emudzimu nezvima zvakafambwa nazvo, asi zvichitodzika zvitozvino mumusha zvitodya machira emudzimu. Ndo machira andikuona tateguru. Asi nandinomubvunzo, chikwambo ichi chiri kubatwa newerudzi? Werudzi ari pakuberekwa pamwe chete nababa ava here kana kuti
kunewo zvizvarwa zvazobarwa kubva panana baba. Notenda ari mukati medare rekuberekwa kwavo kunana baba kunana baba ndokuedare rekupfekedza uso apa ita sekuvapfeka chimaski anooneka anoona ifesi yekuti asi akabata zvinhu zvake zveuyo ari kushandisa uku afamba wese ari kubata. Aiwa, vanotedzwa tateguru. Ndichizongobvunzawo kuti ndichatse kudzika kusvika mukati mawo. Pakuberekwa kubva mudumbu raamai here kana kuti zviri kubva kuna ana baba wavabereka ivo, kana kuti handisi kunyatsa kunzwisisa kuti panewo wakaberekwa nawe here kana kuti Vakaberekwa nawo. aiwa, totenda tateguru. Ndodzoka kwamuri baba, makaberekwa muri vangani? Muri vaviri chete? Vamwe wakabarara vaviri vapasara wapedza. Saka pauyo waviri wasara ini ndimi mugera ndizvo umwe ari kuti ari mumunhu. Saka zvarevera kuti tsanangudzo dzatiri kuzwa idzi dzine dhiraivha ari kudhiraivha pakati penyu muri vaviri. Ndasiya bepa rangu apa, muri vaviri muno ndori shayo, imi moti handisi rini. Anenge atora ndiani? Asara ari mani muzviwondo. Oh, alright. Pakanaka. Handizivi tateguru. Pane here zvingaitwa kana kuti muteyo pakati pevaviri ava, nekuti vaviri ava varipo, kuti zvingoti jekere kuti munhu apa hatongobatwa, nekuti zvadzoka zvakutambudza vana vari kuraramira mudunhu redu isusu vairashumba. Uyanga huri kuitwa mudunhu riri kuraramira vana. Tinotenda ipapo tinosvika chimiro chiripo ndechekuti tofunga mwana kana waberekwa kana baba uchida kutema baba nendemo vakakubereka panhu pakarema nekuti wadzvareka iteka kana pasika pakadai sopaita zvakanaka. Vamwe vavo vari kuti urava nababa Bamukuru vaya tikumbirawo muuye mugare pane vamwe venyu. pane dongo rakazotamiwa makunogara kwamuruko, asi pamusha pane makuva emadzitateguru panoedho pamuri nhai agushuwa ndopamurika ndopakazobva zvakare apo kavo. Ndiri kuona pane dare rakaitwa mushure mokunge pafiwa, asi riri dare rekuti tichapinda mumusha mhuri yese yakaungana. Dare iroro makaita natitsvage kuti chii chakonzeresa, makanzwa kuti pane dare rechikwambo chapinda mumusha. Dare iroro rakaita aba ndinoda kuzungisa murire wakanga murune mubvunzo ari kupindurai mubvunzo pane chii chakaita makamboita here nguva yechiitiko ichocho?
chokuungana muchinhu kuti mumusha mapinda chikwambo muri mumusha asi ungana akatomboita lai vafaunasikamiri hamuna kufamba here amakafamba makanzi vatikafambira vavanga asiri ndokunzi nezodzo isu ndobvatachinja ndobvataenda kune vaya vanenge vakuvira zvangatusedina vataiiratavaiko nyika asina kutana kutendera zvangaaaita zviro pane kapu makakuru yaaipa nezvinhu zvirowawa asi takapedzisa taakaona tv akaona chii takanga taakaona tv ipapa mwana wedu akati akabva patv ipapa ndobva ndamubvunza ndakatiwe mwana unditauriri wakaurayiwa nani isu takakatakagatiri vatatiso ini ndakandikera muningi wangu akaparira kare baba wavo anga ndokubva anongedzera gogo wakakadaiso iye mupfupi achinongedza kunani achinongedzera saini yacho ainongedzera kunaka baba wake ari upi ari ari upi munongedzei baba wacho handisi muone ndiwe mwana wako ari kutaura orai wewe chakakuraira chibva kwauya wakauya zveifatifika unongurangura soreraidza kuti rakanaiwa nongura riri pasango akati hokuri iye ndokubva kutsii ana kagotsiviri iye wenefuwa zvakabva akati hokuri saka isiso zvatikazvisunga chizva ipapa una akakurukura kukura nenda kwenyaya iyo vasunga saka wangude dare ranga rasara kwashindikisa ndataitiuye zveni ndakati nao hatichienda ikakudarenderwa indiidarira tazvinezoti yandikati yandikapindurwa ipapa akandipindirani ini kana musina mota zvokuti kana musina chi kana musina mota zvokuti zvaemano isu tine mota zvokuti isu tichaenda kwese adhira vangu vakakutaa adai mamamazvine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 zvin
nditenda ndichidzoka nemazwi zvakare pane tsoka dzakawanikwa dziri pamvura ndanakaona tsoka kunana baba munyika tabva munyika iye mwana wandikutaura apa ndikabatondira nana baba akapana mazara vaviri vana vakakwanisa kutaura nekudai netsoka baba munyika dzakaoneka pamvura Baura ipindurai kana muri kuziva nawe makamboenda here kuguva mabva mukudza mwana mese kunoona kuti kuguva kwarara sei takaenda homutakani makafonei kemimi makaonei apo chatikaona hapana patangoona kuti pasvika imbwa here dzingofamba-famba zvino mukati imimi hapana chamakaona imi maenda ndati pakasvikei paguva maenda kunoona makuseni mabva mukuviga munhu ini chandingaona matsimba ombwa saka munotaura kuti matsimba embwa mukaona imi mukati hapana chamakaona ndizvo saka kuda kuti pavaviri venyu imimi mwana ndakatsinzinya mo makasvinura fambai babvunze dare ndiri kuona chinhu chandiri kuona ipapa ndekuvana ndakatiri kuchitika kuti tifambe tese dai raibvumirwa apo vari kumbira paitwa kuti vabatwe baba
kune vamwe vana vachabatwa kuti zvakanaka tinoita mutero wacho toibvumirwa kupinda mumusha macho kuita kuti tounopedza dare kutengesa musha nekuti nhasi uno vana vapatsurana vamwe vari kuti ndiyei chete asi kune mumwe apfekedza uso achishandisa afamba kumbata saka tiri kuda kuti chinhu chisvike pamuridzi wacho chaichai naitategoro ndiri ndiri kubvunza hatingaende kunotsvaga kupima nyoka negazi iyo iripo ndanzwa pane nhau yekuchinjana zviswa ndeupe ari kuchinja zviswa anditaana baba vavira ndopandiri kutaura andiri kuda nokuti ine kwese kumhaya zvakanaka saka vanhu vacho ndivo ava variapa nduku iri ndiri pano ndichindinongedzerai ndeupi ndeupi saka ndati nditarisei isusu tinoti takaisa uripo hwedaro ane chaakaita akabata apa zvadii saka ngazvibve ngazvinda kupedza nguva ndodare hombe iyoyo saka nduda chokoti ndo justice iyoyo tambocherera dzimwe nhau dzakawanda saka ndataura kuti tinoita muteyo muteyo watinoita pamusha wavo aiwa hatinoda kuzokuzoendawo ndiri kuda ipo pano ndibude ndaona kuti nokuti apa maona tateguru kuti pane kuchinjana kwezviso kureva kuti zviso kana zviri kuchinja ndimuri kuona ari kubisa masiki apa achienda nopfekedza pane mumwe tibva tamusunungura urimo munhu chipo dzangu dzekuparama ndakuya Alright. Order. Diki anozanu vataurira zvandinei kunobata ipapa anozviziva mupe basa vanoita asi hapandiremera sekudapindako hatina kubva nekudare ndinekwadabasa ya zvidiki diki asi ndiri kuda nhau idzi handisonda minyai yenhau ndesaka muripo saka ndakushedzai kukupai mukana nokuti ndoda ndifambe nechokwadi vana vari kutambudzika vabereki ndivavo ende mataura zvakanaka kana mawana simba nemeso yekuona masiki iri kupfekedzurwa ichipfekedzwa pane mumwe mungashaya simba rekutaura kuti masiki iri kubva pane uyu ndoda kuti muone nezvaanoita allright ngandidzokei papapo badare mune mibvunzo here panhingirika ndinhingirika tanga tichiri kuda kukumbirawo zvedu yemhepo iyi kuti ko kana pane mumwe ane mweya angativhenekeriye zvinezvi zvibva zvavhenekwa ivo vakatarisawo nokuti tinaiwo anazvo angativhenekeri taura ndanzwa ngoma wangu arikutaura takaenda kuseminari tiri vatatu aenda kundimubvunza ngoma wangu kuti wechitatu akanga ari yani takaenda tiri vatatu apa nhando yatave haisisiriyo pamusoro mama ndipo mukana vape mukana ndipewo pane zvavari kubvunza mukoma wavo mukoma wavo wati ndokubatsirai mukoma wavo wati vakaenda kusentinari vakapedzisira vakuona pagirazi pakazotendekwa ndizvo wechitatu ndiwo mudozi yoti ndiani mukoma
manzweri mashoko mini takaenda kuseminari tiri vatatu nevanina vangu mwari tapera akafa takaenda tiri vatatu mazvinzo ndazvinzi but hatina kuenda tiri vatatu mani nyaya yaataura kuti musikana ainongedzera unova usati kwaninga ndiri handi kana riri girazi randikaonawo ini ndiripo musikana uyu pakamira chimiro chemadzimai vaviri ini ndii ndaitawo nemuromo wangu ndichimutaura kuti bata tione ane vakanga achibata achirigira pasi nobati vaingovigaviga uso ona vaibatwa achirigirwa pasi nemusikana iye. Alright. Andina kuona nini madzimai vaviri ndizo vanga achirwisana nawo madzimai vaviri apano makaziva na nyinganyebe andina kuvaziva hamuna kuvaziva andina nokuti uswawo wairigwa hawaibuda asi mimi makatarisa munhu makatadza kuona kuti uyo haaziwire uneziva nindichangamiri zvingaite nyaya iyi ingasike pakuzvara zvimwe zvinhu wakufungidzira kuti anenge inini changu zvakatorwa nachangamiri zvanga zvakanaka kuti tonwa muteyo maita zvakanaka tasvika pakanaka todzoka kwamuri tateguru chatokumbira chimwe chete isusu tikatiwo totsvaga mumwe anoita zvemweya imimi zvombo zvenyu hazvisi pedo nemi asi meso munawo ekuona basa mafambisirwo arinodini harinei richiitwa kuti riri kufambiswa nemazvo tochiti totsvaga mumwe anoita kuti muteyo utoitwe izvezvi totoona result. Alright, kutaura kwai kwamuri kuita izvo zvichiitwa ndichidzoka kumhondoro yangu shumba ndini ndiri kuti muno mudunhu muno zvimhondoro yasara handiende kunotsvaga dzimwe mondoro kunze imi muripo handifanire kutambudzika imi muripo ndimi meso yangu apa ndiri kukupai simba nokuti dambudziko riri munhu ndokuti ndesaka ndataura kuti pamagona kuona kuti pana ari kupfekedza usu isusu pane padare tambokurukura mumashure umu pane mapoints yatiri kuda kuzadzikisa saka imimi mukatendeka anditi hapana ndikanongedza kuti uyu ndindinguyu aisi mhosva nokuti ndini ndiri kutonga ndiri kuda kuona kuti mhosva iri papi imimi pamugere mune vamwe vaprofita vari muno handiti hatingaende kunotsvaga zvakawanda pamagona kutaura kuti pana ari kuchinja uso saka vapenyu vasara vaviri mukoma nemunin'ina ndiyava tinoda kuzadzikisa zvimwe zvatambokurukura mumashure umu kuona kuti zvechokwadi tateguru vanonga tsoro here ndio chete chiripo apa aiwa ndiroro charinoremera pane patinoidzoka kumashure nacho tongarema nachochikumbiro nokahuraya zvonu vaita ana amai vaita chii vaita ana amai saka vava nemuprofita aigona kubatsira kuti ana mai venyu nechinanga inyaya yedu haingaperi ivo vana maivo vari kuziviwa kuti pane rima riripo
risina kunaka. Regai nditaure ndichiti tiri mudare handiti laita dhana amai vatungura mutumbu uno handitika saka soro iripo yese ndiri kuiona asi kuti ndizwe dai izvi zvinodarika asi pane pane vasimudza ruoko apo order nyeri kunetsa umusha kumugera kati ngingiduru kunzere ipapapo hazvina ukama hazvina chikuru mudzimu wako mumusha uteongopinda mumusha pamusoro tano chikumbiro chatirungokumbira kwamunhu kana paino anokwanisa kuti patsvagwe mukaka saizvizvi pane wakagara wauya waroda kuona zviri kudoitika mubatsiro muprofita ari panza kuti mukaka wacho toenda utonotengwa izvezvi otoita zvaanoita apa pachimiro chiri papapa ndachinzwisisa avo vataura kuti homwe yakaberekwa kwana Agufuni mudzimu ndiwo wairashumba ipapo ndapanzwisisa wewe wauda utiza ruenda kunewe dare vese chiterera musati matonotora mukaka wenyu mukaka muteuro uri kuitwa munhu kuti zvinhu zvakajeka muprofita ari kuti agadzira mukaka anotanga ano mukaka wake mese muchiona anditi then mese memhuri iyi munenge makunwawo une muteo iwa ipapa zvoti ndabvunzwa pachinzi nevana vadoko vamwe vane kubana vari kushereketwawo kana varipo vabatwa ipa saka ndinoda mhuri yenda yononhwa mukaka uko uyu achapinda vari kuenda kumukaka zvimukaka zvichiitwa avo vachipinda saka pari kuitwa izvozvo chindichengetera mapurisa mondionera kuti vambe mhuri iyi hapana ari kusuduruka kuenda kumwe kudzimara mukaka wauya ngaisende kotenga mukaka ngautenge wenomwe mirai ndiendi Alright, chikuwa maruno tenga mukaka Pana atoenda. Hatisi kuda na pane anenge achinja pfungwa anokwanisa kutaura hake asati anwa muteyo zvinororiuka. Ani munokwanzwa hama dzangu zvinowanika muupenyu kungoti hatisi kuda kukomita suicide. Ani mapanzwa inini nakura ndatsalangura kubvira pakutanga changa ndataura ndichiti muvanhu vandikatora kuzoshandira mhuri yangu ichirwara kana varivo vakasiya uyanga mukati mumusha wangu inani manje chiteerera uchinzwa murume chiteerera uchindidzisisa wese munhu kunze kwe munhu wani chete akaenda akaita uroi ndobva aenda kun'anga ndobva yamubata ndobva azomhanya kunotsvaga imwe n'anga yekunovhara uroi uya wanga abatwa nawo imwe n'anga ikanotora zvinhu kumba kuti n'anga paikazoda kufamba kuti iende kumba inotora zvinhu zviye zvakanga ataura osvikoona kusina. Handi munobanzwa kana adzoka anenge akutaura kuti ndakaisirwawo ishave. Muri kupanzwisa? Asi pakufamba kwedu tichibvunzana sevapenyu tiri kuti kana wakabata anditika unotaura
Rekaindi taura. Taura. Inini chokwena nibata nemaoko angu andinawo maviri andipinza mukatomushoma kudenga kunasho. Aiwa zvokuti pisa handisi Mwari wauri kupikira pamberi pangu. Ini ndiri kutaura ndiri kuti iwewe kana wakaenda kunobata zvinhu zvinokwanisa kukanganisa imwe mhuri usingazive, taurira mhuri yako kuti muchene mese. Ndozvandikutaura chiti pakurwara kwaita vanhu taitora mapostori nen'anga dzichose zvadzaita pamba zvadzaifungira kuti dzainunura mhuri. Saka kana izvo zviro zvakapinduka, aiwa izvo zvakapinduka ine handingazvizive mapindukiro acho. Saka kupinduka kwadzo nyoka dzanga dziri kutaurwa ndara idzi kaidzi unofanira nokuti hauchaziva zvawakabata nezvausina kubata. Angu maoko haana kubata changa. Maoko yako haana kubata, asi uri kuyeuka iwewe kuti zvawakabata hausi kuzviziva. Asi wakambofamba uchitsvaga kurapwa uchibata-batawo. Kubata manje ndina kubata. Changamire vanhu ndakavatora vachirapa vairwara pamusha pangu. Ndinanga ndikabata. Napa mukaka waenda uridhirwa Changamire. Munhu akaenda akatora mimvu yakanditi achiti arikuda kuti azvidzirei. Kana kamimvu chingu wakapiwa ukapiwa muko ukazotywa muko wacho ukapanduka chinenge chiri chako. Saka baba munoda kubuda papi imi panzvimbo yekuti muende kunobuda kuti aiwa ini ndakapiwa mudzi unoti nounoti mapanzwa kuitira kuti zvinhu zvenyu zviende kunoita sei kunochena kuti mhuri yenyu ichenuwe. Muri kupanzwa baba imwe? Ndiri kupanzwa. Inini panapa ndinoda kuti ndikudzidzisei. Imi makapiwa mimvu yainombokura ndikakapemedza kakade muri kuona nyaya nditaura mapiwa kazvivaka ndokupa manzi mugare napo ndopamanzi mugare napo iya mapiwa kamimvereka yaindi kubatsirei vava mapanzwa asi mune mukuwa makapuwa kuti musaite izvi muri kupanzwa mazwa nditaura imi baba makadzi moto musaburise panzi pambapeni mapanzwa nhasi unoyu imimi baba mochitora utsomoda kupfekedza vamwe mapanzwa nyaya ndotaura akazoburitsa moto panzi zvamakanga manzi kusaburitsa moto panzi ndiani mhuri yenyu inozviziva kana kuno umwe akanga aripo saka zvazvinoita munoenda kunotsvaga zvimwe moenda kunotsvaga kumukwadziswa mozonzi imimi maenda kunokwadziswa nenhau dzamwe dzamunenge maita muri kupanzwa baba nekuti chiro chinotera mwene wacho mazvinzwai pwere inonotaba pane imwe chii pane imwe pwere muri kupanzwa ukaona muro yachibva kwachangotambira pamba pako iwe ndione kwakatsvaga chiro chakapamshabati muri kunzwaga saka ndoda kuti mugochenera mhuri yani yenyu kana watyora muko wako hauna utyorwa nemunhu mazvinzwa ipapo manje machimirai baba timbonzwa mwana wenyu ndaida kubvunza Changamire kuna tateguru ndanzwa vachiti ava baba avasi muroi vari kupfekedza uso hwavo pamusoro iyo yapfuura kare ndakubvunza chiti pamusoro ngoti meonguva nemukana inzoi baba Order. pane pakumbirwa lemoni lemvura pamusoro ndimbotaura ndefunga nhau yataurwa pari nhau yakanaka pakumbirwa lemoni rekuda kuti mutewa makumbira wekuti muda kuona ini ndakumbira mukana pakumbirwa lemoni right zvaita zvaenzana handiti hapana chasiyana pavi ndinandira kuivaitire mukaita kana raramba kubuda injuite kana raramba kubuda njoite mukuinzwa nhau yacho baba tambotaura takaenzanisana ndikati inini nhau yandabvisisa pakati pekurarama munorima handiti makati hongu ndizvozvo nai ndekuba ndataura ndichijekesa ndakati nhau iripo apa baba haisina kuti mumbotsvaga kuti handi imimi zvomene munozviziva kuti kasika mune zvipfeko zvemadzimai zvakaseka handitizvo zvipfeko zvemadzimai zvakashanda zvakaita sei zvakashanda pane nhau
kuti pakati pekunge muchienda kunotonga musha wenyu nenhau yekurarama handiti saka muprofita aenzanisa nhau yakanaka chiregai muone kuti nhau yacho yakunakidza sei dare riri rinonakidza ende chirango chacho chipo ndechekuti kurwaka hakunetse kungoita chete mobva maona imana baba monyarara zvenyu motongerwa nyaya yekuda pachena vana vese makaita sei regai ndipindurewo uyo muprofita wamwani mongate ndingapindurewo here munhu wamwari here izvozvo ndo zvikwambo zviri kunorova vazukuru vangu inzwai baba mayatsoprofitwa zvakanaka zviri nice and clear mazinzwa kuti imimi mega womene mega imimi womene makaenda kunoveza munoziva kunonzi kuveza mukaveza so mayatsesa chimufananidzo chenyu pamberoso wenyu ndokuba matanga kutonga musha wenyu handiti ka sababa handiti vakadzi venyu hapana vaiti kana makutaura kuna mukadzi aikuita isei aikupikisai handiti ka kana nevana zvazochinja nhasi uno pakati pemuko wamanyatsoudzwa zviri pachena kuti makabuditsa moto pai mwiko dzavadzaita sei dzava dzafumuka nhau iripo haisi nhau iri kuda kuti imimi muite nharo makaenda nharo baba munofa aiwa inini chandiri kupupura chandozi vandapupura muri kupupura muchihwanda uyo tateguru wamakambotora makatsikisa musha menyu muchida kuti aite bako handiti aite kushuta imimi handitika ndobva mada kuzvivanza makabva mataurira mhuri yenyu kuti aiwa ndauya newangu support arikusapotani inini handiti tateguru ndiye nhasi auya ari kutaura ari kuti muri ana amai zvino imimi ndoda kuti kuti ndikufumurei sana amai mangwana munodzoka moti tati mhepo imhepo iwo uri mwana abva aenda pasaiti kwabva kwauya uyo wamusingazivo uyo anga akanyarara nguva yese paitika nyaya yese pakutanga angaripa asipo abva asvika nyaya iti pakati handiti abva angosvika batauma kutaura nemi baba ndaikubatsire zvakati nezvakati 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 makadhirowa kubva pa mauzodhirowa kusvika mufananidzo wedu waudi handiti saka uyo wamakamboita shudha aita zvacho pasaidi ende haana kana mhosva papi ipapo nokuti ndimakamutsvaga muprofita wamakambotora wewe ndianga akagara panapo asi muprofita akujekesera akati baba ndakauya kumba kwenyu here makati kwete ndakakuti mune zvakati here makati kwete dai muchindipowo mukana nekuti makapindura mamwe masi saka muprofita ataura kuti ndakaisa chiprofiti ndakadyara mbeu inoti chiprofiti muvana vani vavo ndobva vatanga kuprofita kwakaya nhingi munomuziva here pakauya munhu yevana vari kutaurwa pama14 years 11 days rathat vakauya n'anga mumusha vana vamwari vachii zvokubva vafumbura kuti zvesva ndakachera gomba pamusha womudzimai ndopandambotaura kusati mataura nehe ndakati baba kutore mhosva yavanotoripa kuvakadzi vani vavo iko kuchera gomba pakati pemusuwo womudzimai ani mwana ane vabereki chii ndikataura ndikati mukadyara mugoti pamusha makazonzi pamusha pane nyoka hazvirambwe nekuti makatodyara chii mugoti saka muprofita anyatsokupai gwara asi ndimukana munoda kupona manje ivai muchechi munyatsogara pasi so momukumbira asati aita zvaada kuita ini isati ndaita zvaita nditauroka regaiwo nditaura makataura imimeoga inisingapindurawo aiwa chindakupa mukana chitaura iwe wega mazi yako yese burisitini ini ndiri kutaura ndichiti kune maprofiti nenyanga dzandaitora zichiti zinibatsire dambudziko rokurwarirwa pamusha handiti mukati monganga idzodzo ndino muno mumwe mwana akazanga akutaura achiti iwe ndakakurombesa nechi nezero chakamire ina ndiri kuti mutambise manguva naiwe baba here kana pamusha ukadyarisa mushonga munhu asina kusimira ndizvozvo here kwacherwa mushonga munhu asina kuchimira unenge wakachena izvo ndatisingazive mani inini ndoda kuti muite zvinhu zvakanaka naye ina handitenderwe ndosvika mutona handide kuita matare mukati mematare mazvinzwa matare aya ndeemadzinza nematateguru ndizvo naye isu chedu chinenge chicho kuti toya totsina ndokunge kakataremerwa tigerekwei ndizvo hakuna kutambudza nhau dzaunenge wakaita asi nhai munhu wamwari inini wangu mwoyo muti kuvheneka munoona ndopanda kudzisa wangu mwoyo wangu waiteenda kunotora chokudaya ndopandati hauna kutora kune chinangwa chokubata ndizvo naye matora apa uchiti udzive ndizvo ukadzimisa budise moto pai panze muri kunzwa kutsanangura padaiti ipo kwacherwa mushonga ndipo wacherwa munhu asina kuita sei
asina kusimira mungazvirapi kana asveta akagara ukachira gomba ukasveta munhu uchivhara kuchoka kuendeshiro unongochigona ingomira zvishoma pavana vacho mberi yacho hazvina kuitika teerera kanhai murume mirira tinzwe nai uri bhururu wangu kayo bushungu okay chibetsera tinzwewo matauro kuti arape vanhu inini mprofiti wakanamata navakuti vanhu vachaprofitira vega basi nditaure mani changamini vakatora munhamanzwa vakakurwa munhu vakadzoyanzanangura munhu akavhara nenhendeshuyo yakavhara mazvidzoyanzanangura makomba achivharwa pakapingurwa muko ndio zvapedza muri mukati mechii vemusha mazvidzwanyanyutsanangura nawo iyi ndeyababa mani baba vako vari pakati mani musharuka kana uzofamba sumukai baba umwe mutamusireuro sumukai tarise zvakaitika izvonchakambiri uyu baba uyu akatora mavanzwa ndobva ataada kugadzira musha wake mazvinzwa pakanzi apa ngapavharwa apa pachicherwa gomba apa mazvinzwa munhu uyo ofutira akaita sei ovharachi pachiiswa matini manesechi emusha murudzwa mazuva ndikutsanangura aita izvozvo ibva vapuwa muko zvikanzi wakona kuritsa moto panzara vapuwa mumvuya akapiwa murudzwa mazuva kutaura muti ndwabuda nhasi ndozvikupedza duko mukati memusha wake wakinzwere uri kuzvinzwa asi uye munhu akaita basa rochangamireka inini hana chaakandisiya wada kusiyirwa chii akakusiyira nhango wakasiyirwa chipango chakupedza vana zvirizvozvawandira hazvaibva pamwoyo pangu changamireka idambudziko rakanyuwiridzira imomo mapfa wati chii naye mwanangu dambudziko rokurwarirwa nekufirwa ndorakanyipitidza munotarisa iyeva ini handina kuenda kunotsvaka imwe ndichidi ndiwane zvokukwadza vanhu asi wakaenda unotsvaka zviri zvei taitsvaka tichiti mhuri ipone yaitambura saka iri kupona here muri ndopandava kushama manyu zvamuri zvairi kufa iwewo matano yawatora kana zvakakurwadza mwoyo ndeyapi ndio matano andaitora wetende kwepi mumaprofiti ndibatsirwo nekuti ini wangu mwoyo changamire pamberi penyika handina kuenda kunotsvaka zvokukwadza mhuri yangu chiteerera murume hatikuurai wazinzwa asi zvandinoita ndezvekuti iwewe shandirwa bvuma mhosva yako vana vako vachenuri ava ati wazinzwa ove munhu kwayo orega kuramba uchiita nharo uri muroi taura musharuka imimi makanzi wemuprofiti uyai nezvinhu zvenyu kubva kumba kwenyu machira kwakaenda chihari handiti netsvimbo hari yaishandisa yairombo yaisvikirwa vaya waisvikirwa wacho ndiani vamwe vazukuru vamweini maizonga michizogadzirisa zvinhu izvi ngoma asingazivi chiruri zvandaita zvese mukomana musharuka ukarumba ini usabvume kana kuramba wakarombera musha wekukuitomufundisi ndiyo nyoka irainga ichigeza yaitora zvinhu zvevanhu ndara inotora zvinhu mumaisha musharuka usachiita nharo apa ndiyaigare zvakanaka chako iwewe gara nemaprofiti vasi wagara nemaprofiti wagadzirwa nyoka isashike mukati memusha ugadzirise mwana wako maziso ndiopeya nemaziso sumuka toni tarisa baba wako wakachenesa cheko mwoyo wako wakapfira matako iwo mwana wako unogara ndokuti kana mupfirira ipapa anoita
Yereka, chiite zviro zvinopera. Pamusoro ichangamiri. Tinofunga tine mumwe muprofita avo vataura zvavataura. Mhepo yakataura zvataurawo, mumwe muprofita akataura. Asi tinofunga tine mumwe muprofita akatanga nedare iri. Ndizvo here vatazvisi. Because hatidi kuita kunge tikusadza muprofita kuti uyu ndachataura. Uyu ndiakatanga dare racho. Handiti maprofita edu muno mawanda. Dare riri kufamba zvakanaka era. Chigara iri pasi. Ngazviitwe nguva ndiyandiri kumhanyira pamusoro wedare zvasara zvikaitika enda handisipo tiri kumirirawo kutongonzwawo mbowo kuna akatanga nedare tichibva ipapo ina handifambiri mahara muteyo munotongomwa zvenyu kana kwamumira kunakirwa mukaka ndizvozvo asi kana kuti muteyo munotongomwa togara tatongoita umbozi kuti hapana anozotaura kuti aiwa dai pakamuswa muteyo nokuti mangwana vamwe tovaziva Unonibatira nekuda kuramba vangaida kuti varame. pamusoro pane zvandisina kunzwisisa matichi taurai matichi ndati kana kuri kuti muteyo unobata ini unobata inini ndakabatirwa magetsi nevandaiti vanonore mvura kwete kuti inubvamba mangu pane pandoda kuti ndimbodzoke pamashure pandoda kuti muribva yajikirwa napo indi handisipo pane zvaitika nditonzwa muti munobata magetsi ko yamukoma wenyu muri kuti mukoma wakachena handingazivo saka tombopa mweya yangu asi ini ndangoti mimi unoziva munhu anenge akareurura atoreurura akanaka handifungi kuti tikataura nemweya unogona kuuya nesolution uyo ari kubvuma zvinhu zvake haukubati panoitwa imwe solution asi dongochenesa baba nokuti vamwe vachatanga kuwatya saka mese mukagara machena mumo noti pataurwa dzipate pataurwa zvakawanda imhepo dziri kutaura pamusoro mavara angu mashoma chaizvo mavara angu seekutenda hama dzemweya idzi vatsina mumatumiro vakataura zvavataura pamusoro pababa mumanzwiro nemaonero avaita nyaya yangu yekutanga ndeyekubvisa zvaiswa natateguru mumabvisiro andiri kuzviita poshi vapotsa pakatangira dare iri piri vataura nyaya yechikwambo chiri mumusha uyu tateguru chavasiri kukwanisa kunongedza kuti ndochani tatu vataura nyaya dzekumakuva nenyaya dzekupfekedzwa uso kwemunhu wavasiri kukwanisa kunongedza saka ndiri kubvisa zvaiswa natateguru kuti tateguru kana iri nyaya yabva kumhepo haina hama iri pasi pano inongonanga semaudzwa yaita ndo maposha pepiri dare remwana raiswa natateguru richinzi ndo rakaunza vanhu sangizvo vanhu vakatouyawo vachitouya semusha uri kuzotsvaga charemera dzinza mwana ndokuzotorwara kumapeto saka tateguru mukupotsa izvozvi zvavanga vachipotsa izvi zvandipa mubvunzo wakakura kuti ndiwo here chaiwo wabva kumhepo pamusoro yemadzibaba ndinoda kudavira atoti inini nenyaya yenguva handitika munguva iyoyo ndoda kudavira mukudavira kwandoda kudavira ndiri kuti inini akafushira vandisvitsa mudare nhasa mweya mutsvena hauna kumbonditi ndivaprofiti asi ivo nevana vavo mukujekesa mweya mutsvena wakangondititurika vana vavo maoko vajekeserane vega kumba kwavo saka nhasi ndava musungwa muno handizive kuti ndawirei ivo dai vane chido chekuda kubatsirwa sezviri kushusha vaprofiti avesa ndinovimba kuti vaigona kuteteka kumweya mutsvene kana kuvaprofiti vavabatsiri chikumbiro changu kudai sekuti nhasi nanditozivi kuti ndawirei pano regai mirirai mauya muno iwe chawawira mudare uri mufudzi wevanhu uri mufudzi wewai
unofanira kutaura chokwadi chako chisinganzvenge kana kucha munhu, nokuti mweya mutsvene ndio uri kutaura, haisi nyama yako iwe. Saka iwewe chawamirira muno mudare hauna kuya kuzotongwa, asi kuti wauya chiri pauri iwewe ndio chiri kuda kuti chitasanure nyika. Saka nyika inotasanurwa nechokwadi, nokuti iwe kana ava vana ava vauya vari kurwara, vari kuve mapofu, imi vaprofita muripo, ana tateguru varipo, vana vachitambudzika, ndinenge ndari mibvunzo nemi. Saka imi nhau yamataura apa yamamisikidzana kuti uyo ataurapo kumadzinza, iwe wataurapo kumweya mutsvene wauri kutaura uri wakamira. Haisi mhosva, hausi musungwa, asi uri kutoita basa rako. Chawakapfekera nguo iyo ndio chauri kutakura, ndio chauri kuparidza. Uyu chakapfekera nguo nhema iyo ndio chaakamirira kuti azadzikise. Ndoda kuona vari kufamba nechokwadi nevari kunyepa. Handini mapanzo. Saka wauya kuno kune dare, manga mune vamwe varimo muno. Memachira matima vamwe vari muno, masvikiro yari muno. Nevaprofita vamwe vamazosangana navo muno. Vabetsera kuti vasvitse pachokwadi, kuti uyu ataure zvaakuburitsa apa. Saka iwewe usazvitongese kuti une pawatadza. Iwewe usazvitongese kuti une pawatadza. Iwewe chawatadza iwewe ndechekutora nyama yako woenda wonoti pane ukamana na gushungu, nokuti iwewe kana wakaberekwa kumbereko iwe uri homwe mhepo chiumbe kana kuti marufu ndiye anotonga hana ukamani avo, anenge achida kugadzirisa zvinhu. Saka musazvitori nyama dzenyu kuti ndo dzine masimba. Muri vanhu vari kutoshandiswa nemhepo dziri kukushandisai. Saka pachatiri kuda muranda waMwari wakaita basa kwauri, wakanososwa, asi chokwadi chabuda pachena kuti muri isununguke iyi. Saka ataura achichao nyama yake. Urunzwisisa? Ndakupindura. Iwe taura. Akamireni panoenda kubvunza mhepo. Ndipe kuti tatora muprofita mwana wangu arwara zvakare mumwe. Baba paiswa muteuro pamba. Vakachera muteuro wangu masikati machena vakauisa bute nesauti. Vanga vakapfekedzwa kuti face here. Ndiri kubvunza kumhepo yanga ichitaura. Watichi? Mwana wangu arwara pamba. Pakauya muprofita akaisa muteuro pamba. Baba masikati machena vakachera muteuro iwoyo vakaisa bute nesauti. Vanhu vese vachiona vakapasvipira. Vanga vakapfekedzwa kuti face here yataurwa natateguru yeye kuti vari kupfekedzwa face. Mubvunzo wangu kumhepo. Mubvunzo wako kumhepo. Gati vape mukana. Amunoitirana mundu musazini nezvatinotsanangura takagara zvinogona kutosiyana kana muchiitirana zvemagenesti mushavini kuti uyuyu wagara chibhabhava uyosozvikokanda. Isu tinotaura pane hunyanga atiri kuona pari kukonzeresa dambudziko rekarata kubati. Izvi zvamakanga makuita zvidakanyika kudaka kuti wakanda chibhabhava kusvikokuisa ukanda. Isu tinotaura chine dambudziko. Ndofunga kune muprofita azotaura kawo ndikutsanangurira hangu zvishoma. Dare randatsanangura kuti kune mombe dzinokwana 6 dzakabviswa dzinoripwa dzakatodonhedza vamwe vanhu. Mombe idzodzo tinofanira kutarisa kuona kuti zvaideura ropa zvinomusha zviri kumatama ndokunomisira ndikuda. Alright, ndatenda tateguru. Ndingangoti pachikamu idzi ndiri kubvunza kune dzimwe mhosva dzinoda kupinda mudare here izvo?
kana dzapera tasaite kupedzera yakunakanira kupinda pane dzimwe dzasikana ukachitanda nekukasika timbochiriwo mvura varikuda mvura titongoite muteo wacho zvijeke sorivhenchaka ngatikumbira chigubhu chakuti tingocherese ok runyararo noise chiri kugara muguva muridzi wacho muri kutondobisa ndinokupai munhu wamuri kuenda naye avo ari kuenda kundobisa asi mombe muri kubanzwisa imombe pamusha penyu pachaenda kunotariswa kuti musa uchienda kunocheneswa ani mabanzwisa musiye uroyi ipapo aiwa ngomirawo iwotaro koisu muprofita wedu zvanga akatiudza kuti anogona kupedza nyaya dzezvekupamba pena uyo anetiitira wopachena hazvigoneke here kuita hazvichagoneke nokuti dai zvanga zvichigoneka mange mapedzana uyenyu muri kumusha zvino mauya pano kana mhosva ikaenda kana wakuisa masorista yanobhadhara kana yakusvika kuna mambo ndinenge ndichida kuona kuti musha wangu wachena vana ava uri kuona mukomana mwana wenyu uyu momuita bofu here vabereki uyu nokuti pane kusaziva kana kuti titi ichitidzi ndichikubvunza yapa uyu atanga nokunyepa achiti zvese maitira muri pamwe chete iwe ukataura kuti aiwa zvimwe zvacho ndakasingazvizivewo zvinotoratidza pachena evidence inobuda kuti manga musiri kufamba pamwe chete ndechokwadi chaicho handisi kufamba pamwe chete pane utsotsa ndo utsotsa wandikuda kuti utsairwe ubiswe saka ndinokupai vanoenda kunoita asi pane penalty moya kuzovunza kuzosvipisa nyika yanyauni ndoda nyika ichenye handine kukuzidzezvo here vaona asi pamusoro nyaya yataurwa kunzi ndakachera munamato wanga waiswa munamato wandikachera izvo hapana kukutonga pane zvawakachera kana wakachera ndezvako hazvina nebasa rese nokuti zvafumuka nhasiwo tiri mudare rekuti fambe zvitsvene tese wanzwa here kushungu itai tingochena tese tikasike tione emutemo vanenge vapedza saka tizive kuti zvaitwa munomu here kana kuti vanhu zvikiitwa panze alo aiwa ndikuuya ndina kwandomboende ndinoenda kutere ticheto vataure taurai zvazvinoita inini maitiro angu mashandiro angu handitenderwe netsika dzedenga kuti kana munhu atenda abvuma handiti ndopandamuitira sekuwirirana kwatenda kana tawirirana ndinonge ndakuti ndibatsira nawo asi kana iva kuti ai hatina kuwirirana kana uya ndadzidziswa ndopandaenda pavabvuma ndosaka mwana ndabuda pai panze ndakunokumbira nokuti handitenderwe kukuwadza munhu kana iye achingaita sezvake abvuma ndinowanzochiridza bhandi vanondiziva asi kana ndichinge chandaisepa pandosadaita kana tawirirana sekuti tabvumirana kuti ndo zvavakaita tikawira ndo zvakaitika handitenderwe netsika dzedenga asi kana iva kuti aiwa ina handina kuita zvamatadzidziswa tobva taita ndokumbirawo zvakare todzoka tongoita
pamusoro avo baba vakubvuma kwavo hakusi kubvuma kuri direct. Baba avo vari kuti havasi kubvuma. Maonero angu inini baba vane kamwe kakuramba kavanako somukati mavo. Saka ndosaka tati isusu kana muri vemweya varipo anitika ndo zvatoda kuti zvemweya zvoitwa. Baba vakuramba chokwadi vaita sei? Tikataure takataura yakavira ngauye muteuro weutwe apa ngaungoitwa ndakanotsvaga zvinhu kuti maprofiti nen'anga dziribeserewo saka kana popari pandikabatiswa magezi ndopandikapaivana awo ndochetera kuda basi kuti imimi masimba yavandokumbira kwamuri imimi munogona kubatsira kuti vana vangu vave vanorarama inini handina mabatsira pamusoro inzwaika amakataura muchiti mukutaura vari kutaura zvibude zvakanaka handiti sati kuti baba wakubvuma kwavo hakusi kubuda kuri pachena. Baba vari kuti mukoma wangu mukoma ari kunongedzerawo munin'ina. Mukoma handina kumunongedza changa ataurwa ini handina kumunongedza kana iye kumubvunza handina kumunongedza. Okay, taura hako ivo riva kana ndona ndakasawira vangu ndinobvunza mumwe chete kunasawira vangu baba womhuri kuti naye asawira muri kuti here muteuro woitwa muteyo mumwiswa here muteyo rega ndikupindure chinga mhinduro yangu ndinopindura ndichiti ini kana ndichibatwa nomuteo ndiri kubatwa nomuteo kuvavarira kwandaita mhuri yangu kuti ipone. Toda kuti tiite zvinopera nditi ndombobvunzawo mubvunzo mbijana pamusoro asawira unenge musana mundipindura nati muri kuti here monwa muteyo inini ka rega ininiwe kana ndichifana muteo pamusoro wedare pamusoro toda kuti tigure nyaya tingazoswerera pamusoro ipapa pamusoro wati wakufa wakusiya mhuri yako 2 minutes ndokumbirawo chimbotipaiwo nzeve baba ndodzoka kwamuri handina mashoko akawanda munobvuma here kuti ndimi mamuri kukonzeresa matambudziko anga ari kumuriwo? inini handibvumiri kuti andisingazive kuti ndiri kuakonzeresa. mirai oda ndikutaura nemunhu wani chikumbiro chandinacho hamubvumi handiti nokuti handisida nhoroni munobvumirira kuti hamubvumi handibvume nokuti handisi kuzviziva maitirwa handisi kuda zvakawanda. Imimi muri kuti matambudziko anga ari kuitika kuwana wenyu makazviite nekusaziva? Inini ka ichokwadi ichocho. Alright. Pamusha penyu mimi pane here zvinhu zviripo zvamunosangana nazvo imimi chete zvikoneki nevamwezi? Hapana. Pane here nyoka dzinonzi dzinongonanzva vana? Kana dziripo ine handidzioni. Nekuti kana paine nyoka inofira, kana paine mhuka inorarama inochengetwa, anoitoichengeta anoziva painogara. Nekuti imi kana makaitiswa musikazivi ne mauzoona ichi chinhu chichi ndakachita ndisikachaziva asi ndotisiya sei. Uyu mukana wamawana wekuti kana nditozisiya zvazvasiyiwa. Changamire handina nyoka yandiri kumboona. Kana musina chamunoziva ichokwadi chandiri kutaura. Mushungu. Kana musina chamunoziva. Wambotaura uchiti panooneka nyoka dzendara. Nyoka dzendara ndadzitaura dzaiwoneka dzichipinda mumba mukicheni. Zvino ava kundibvunza kuti inonanzva vanhu kandiandikutaiona. Alright. Yo chandoda kubvunza zvangu. Imi muri kuti pane zvese zviri kuitika hapana zvamunoziva.
dambudziko rovana ndiri kuriona ndichitofamba naro ndati hapana zvamunoziva here zvandikaita ini zvokuti zviri kukuwadza vana vangu ndati pane zvese zviri kuitika pane zvamunoziva here kana kuti hapana zvamunoziva zviri zvipi matambudziko ari kutaurwa pane zviripo pamusha matambudziko ndiri kuaona kana ndaatiri kufambira pandoda kuti ndinoona ngezvauro dzavo tapa nguva yekuenda inini zvamunofunga ndataura ndikati tatangira pekuti tatichichuchisana mambo tisati tavapira nyaya handitika ndafamba netsoka dzangu kunotsvaga mvura kunotenga mukaka imi muchiti makaita nekusaziva chinhu chinoitwa munhu usingazivi hapana zvachinoita munhu semaziva amunoita asi kana muine zvamunoziva hamunongonamira changamire ndinopindura pakarepo nekuti chiripo ndechekuti tibatire munhu ari kukonzeresa apa toda kubata muroyi ari kupedza hama chipfukuto kana chapinda muchibage hachisiyiviba nekuti chinoda kunzi chiite zvekupepetwa aiwa tinototsvaga mushonga tozochipepeta chatofa pamusoro imangu nemakorokoteni inini ndamunhu mukuru ndaane 57 years mukukura kwandaita panguva yangu ndakawana mushonga welaki chaiwo ndakauzora ndakaupiwa ukazodyiwa negonzo. Namba 2 ndakawana mushonga wainzoruda kudzivirira nekuchengeta vana vangu ava ndamufungai vangu mwana wavo akaroora mwana wangu saka ndauwana mushonga iwoyo n'anga yakauya usiku ikaisa pamakona esai emusha wangu zvadaro after 3 days ndakasangana nemuprofiti akanditi baba mushonga wamakaisirwa pamba penyu mangwana uchapedza mhuri. Saka mishonga iyi zvainoita nhasi waipiwa nezvaunoita mangwana zvinenge zvakasiyana. Saka akafushira avo zvavari kutaura kuti vakatora n'anga dzichiuya pamba pavo dzichiita zvazvaiita ndo nhasi zvakonzeresa kuti vana vavo vasvike mutsekweni. Saka ndiri kufungidzira kuti amukurungai vangu ava handivavengi, ndinovada. Amukurungai vangu ava ngavangova munhu ari bold anongotaura kuti mambo nemakurukota ari muno ndandisingazivi kuti mushonga uyu unofuma mangwana woshanduka woita izvi, ndiri kukumbira kucheneswa. Zvobva zvadarika nekuti mishonga iyi hatizozivi mangwana kuti inenge ichiite nekuti nhasi ndinoutora wondinakira asi mangwana wopinduka wondiitira zvisina kunaka. Ndo zvandanga ndichingosimudzira kuti ndiudze amukurungai vangu kuti amukurungai muri kutaura zvenyu muchiti handizvizivi. Zvina mukurungai vako vabuda vaenda kutoireti. Ndanduka kuti izvi zvisati zvaitika zvemuteereri ivo vangotaura sekutaura kwandiri kuita nekuti inini vana vangu ndinovaudza ibve nemukwasha wangu uyo ipakona ndinomuudza kuti mukwasha kana mangwana zozoita ndakambotisai kutora vanochenesa vakati vachenesa asi kana zozoitika ibve kumwana wako izvozvi izvi ndo zvandakamboita. Ndichikumbirawo ukanga tiri mudoka ndinebandabva nako dandandauya nesvimbo yangu asi ndazosungwa makumbo nemaoko netariro kuti ndananya kutomuka zvisiri zvekufananisa zvedzidza ndinazvikosa. Saka ndaiiti vamwe maprofita pindai asi ndataura ndakati ndine zvandiri kuona zvisina kumira zvakati zvakanaka. Saka daivaiswa muteuro uyo mutero
unopedza ndani kusekuru mutero wacho uri kupe usati wauya timu racho agare pasi chaipuwa chinwa ya aiwa garai pasi tanga kukunimwira tisati sivaruri tibatwe nemuteki. Shoko rangu riri kuti ukasataura chokwadi unoita hwekatsi kufira musagi naika, asi kungotaura chokwadi zvinokurumidza kuita se kusunungura nai, asi unenge wataura zvese. Saka ndoda kuti pakati pekunwa musati manwa chinhu chekutanga kurewo kuti zvokunakira kurewo kuti ndorowa ikandandora ya ewa tinwei tangire pakunwa kuzoona tangire pakunwa amdoni haulero mwese mumutepesi atinzwane inini chanzuri kutaura ndichikuda vanhu vandainotora inini ndichionawo pamusha ndichida kuti mhuri yangu ipone. Handiti kana vari vakandibasa magetsi sokutaura kuti takakurombesa nenzero vachitaura kudaro nemuromo yavo vakapotera pamuzukuru wangu ndo vakandirombesa nenzero ka ini handina chavakazonditi takurombesa. Havana munobvuma here kuti zvinhu kana zviri pamba penyu zvichidya chikafu pamba penyu muridzi wazvo ndimi? Ya kana chiri pamba pangu ka muridzi wazvo anenge achinzi ndini, asi ndenge chizvizivawo here kuti zviri papa batsira baba iwo batsira kana mabuda nditaure ndotaura inzwai baba shoko rakanaka. Nimoona vanhu vese vada kuona kuti kunwa kwenyu handiti vada kuona kunwa kwenyu handiti. Saka inini ndoda kuti imini makumbira kutaura handiti, nekuti ava vese vari kuti ngatinwei chokwadi chiite se chibude handiti. Asi imiwo munonzwa kudenga imi muri kuona here ndakafamba rwendo rwekunotora mushongo wekuuraya mhuri yangu. Mafambiro amakaita ndiwo ekunotora n'anga yobva yakupai imimi hamatendera. haumana makumbira kuti nditaure nditaure andireka ava vakagara panhu baba vedu ava vakagara panhu baba vedu zvinonakidza nhasi chitauro zvati kutaura pana basi asi zvazviri kubara mangwana hazviperi. Nhau iyi yabuda pachena andireka yatambirika yabvumika pakuenda pakunocheneswa kwenyaya zorega kuwanza mutoro iri kuya kwatiri, nekuti zvese zviri kuitika panapa mutoro watiritsiga isusu. Kunyange baba vari varoi, nyange vakaramba, asi ezvinozi padanho ratiri isusu sevana vakaberekwa tine mhaka dzatiri kupinda mukati madzo dzatiri kutora. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti abatwa aine mukadzi womunhu apa anoti ndiri kunzi ndakatakura ichi handireka chada achida kuti tinatsonzwisisa kuno vatsananguri handireka. Pane tsika yanga ichiitwa musha yedzinza here tsika iyi ichaenderera kana kuti pairi apa handireka chimiro chacho ndechipi ndaida kunzwa kubva kumweya. Because inini ndiri kutaura panapa iri bhodhoro ranga ifanira kutangira pandiri, because izwi riri kutsanangura nderokuti ini ndinoteera izwi norwa nababa ndoteera izwi ndofamba nababa kana kwabva ndini ndanovatora handireka. Anotapata kupfuura baba handini handireka. Saka ndanga ndakamirirawo kuti imimi vanzi vokudenga ushandikochekerewo kuti kubata kwako kuri papa ukapabatira apa uchiendapo uchinoperera. Aiwa musaparidze mukoma famba ino muteo munhu wamwari pamuteo apa handireka. Inini pache zvangu inini sekutaura kwamakumbira kwamanditi nditaure chapter yemuteo kana ndakaitarira is over yadarika mushanga uchicheneswa handireka. Pochienda nyaya yatsanangurwa namambo yokuti hausi kungocheneswa chete udiwa permanent uri kuda penalty. Pamusoro inini ndoda kukubatsira ndofunga vataura vaprofita nhau iri papa aprofita akati kuna tateguru ataura anga achitaura maro ataura akati pana anopfeka fesi pakanzi aiwa pane zvatiri kubvisa
asi iwo azoenderera mberi akati aiwa danho remute mungangoti zviri panana baba pasine kuvana zvirichi kutsvaira musha mauya kuna mambo handiti isusu solution yatinokwanisa kuita isusu sedare ramambo Makope handitika sema asesa anotonga namambo Makope isusu tavakumbira tikati musati maisa judgment yekutendeka kuti iwe ndatangokumbira kuti musha ngauchene toziva vanoroya vomira pavo vega vasingaroi vomira pavo vega vogara vaziva kuti isusu hatina zvatakabata saka isusu kuti vanhu vasarambe vachinongedzana nekuti izvezvi zvataurika vamwe vari kubvuma vari kuramba mambo mataurire muri kuita ari kuzika manatse kunzwa here zvataura ava yapanze mapanzwisisaka handitika isusu manje chita kuda kuchenesa varume vairi avo handitika toda kuti mhuri yavo igare zvakanaka kubatana lazima mwari kuti ari kupfekedzwa fesi yemumwe imimi baba imimi kuti manga makatora imwe mishonga yekuti semamirire pamusoro isusu tamirira vanhu vachibuda apa mambo vaisa wapa consent indataura ndikati ndafamba saasesa handitika ndanotora mukaka ndikatsvaga mvura ndikakumbira kuna mambo ndikati kuti muri chene ndine zvandaona pakati penyu mese handitika ava vatategura muri kunzwa nhau yaakutaurira vati hanzi zvakapera vari kunzi ngavadzose mombe dzavakadini dzavakatora zviri kubuda kuvana mirai saka tiri ipapapa vazotaura vakati yemuteyo yauya zvakanaka nekuti chatumbura zvakadini zvakawanda saka isusu chatakuda inini ndakamirira vanhu vasingabati vari mumusha anobata inini handisi mwari inini mambo inini kumprofiti uyu manje muprofiti waunza unocheneswa sei iye ari abudisa gure rese akanganisa akanganisa papi muprofiti auya naurwa iri pamuprofiti ka muprofiti akaunza vanhu ataurwa namambo kuti iye ndiye aenda akanotsvara paatsvara ihuku yechibhoyi anotsvara paatsvara asi muprofiti mirai nditaure mirai nditsanangure ndati muprofiti pamusoro iyi muprofiti akabata muteyo makambomuona kudzimba dzenyu pane here akamboona muprofiti chokwadi chekutenga chigone kuenda kunopenya pakati vane ushereketwa ushinwa pakati pemazuva ekurarama chose tinokumbira simba renyu Jehovha rigone kuenda kunotoka vakabata mazuva aya pakati pemazuva ndinokumbira sununguro yevarudzi avatema yagone kuenda kunosunungurwa pamusoro papasi nekuti chokwadi chavo chiri kutsvaga nzira yezvakanaka ndiri kuti pakati pemazuva ndinonamata ndichiti kuno mambo kunje guru kuno mambo wekavhu kuna chimona miti nachigova nyika noreka muridzo matunhu nadana mhepo dzamarudzi avapenyu kuri kutendera kuti hakuna gona risina muridzi hakuna chakaipa chinouya asina akachipara saka akapara chaakapara asina mhaka haana mhaka hakuna chinofanira kuitika kwaari asi kana une nhendowo neukoshawo zvinofanira kuti zviva zvarapika obva asara ari munhu akarurama asina urwere punyama yake asi kana zviri zvokuti zvinochereketwa ndiri kuti pakati pemazuva asi mukuona mambo baba kuti vatori nemutekuteke ndopandoinini vakanisa padistika arapa ndichandomborambira kufa apapa ndikubvuma kufa vari tiona mukoma vakarangana kuraini hatinozva vari kunditendeka ndiri padare panapapa ndaita sei ndini ndikunamata muteuro here maonero angu munhu wamwari siya henyu muteuro bhozi mukutonyatsona ti baba namukoma mati wandisanitonga purazi ndaita sei semprofitaiti ngamutungamirire ndakuyanaimavamrazonanda
isitangeka muridzi kana wasara iwe ngawe yakachitaura ngawe yanwe kana watengera kuti umwe wese ngaudzoka imbopaika matangeti mboka baba wacho aiwa siyai vanhu vayo avanopedzisa bai baba vanwe urera mukombe unomborogumisa pamuromo gumisa pamuromo ngatsona unogona kubvura ndisina kuunu wakaita zai kuno ipai vakome venyu vanwewa uye waenda kushamwari wanwa uya unwe uyo anazonwa mudhara ndo asina kutonwa unogona kupamisa vamwe madhara mfara kupamisawo hanzi wapamisa hanzi apira by public demand mapostori vari kugona kupetera nyaya